Nhasi tatirege imboshanyire Bishop Nyamakange. Bishop makadini? Ndinofara vachibanda makadini. Aiwa, tiri nani zvedu. Tinotenda Mwari. Ndofunga nezuro 29 July 2025 kune accident yakaitika along Seke Road panonzi pachinhamu apo. Yes. Ndofunga makaiona padandemutande. I heard about it. Pana vanhu vakawanda vakakuwara ipapapo vakatoendeswa kuhospital. Tine urombo nekuda kwechiitiko ichocho. Tinoshuvirawo zvakare rombo rakanaka kuti vakakuwara Mwari vavaitire nyasha vakurumbidze kuita sei kupora nekukasika. Asi pane mudzimai ari kunzi airamba kuenda kuhospital kuti anorapwa, achiti iye ndiendisei kumuprofita wangu, hanzi kubudiriro. Mudzimai uyu ari kunzi mudzimai wanonamata ari kwaJohani Marangi. So isusu tati tiuyewo kwamuri tina seunzwisisawo nekuda kwokuti muri munhu waMwariwo zvakare kuti chitendero kana kuti zvitendero zvinorambidza here vanhu kuti kana vachinge varwara kana kuti vawirwa nenjodzi vasaende kuzvipatara zvedu zvepanyika. Tati sezvo zviri zvinhu zvine chekuita nechinamato tiuyewo kwamuri mimi mugonewo kutipatsanurirawo mhuri yese yeZimbabwe ichinzwa. Maita vachibanda mabvunza mubvunzo wakanaka. Chekutanga ndinoti ndine urombo nehama dzedu dzakapinda mutsaona uye chishuwiro chedu neminyengetero yedu kuti vakwanise kuwana treatment, vapore nekukurumidza kuti vagone kupfuurira mberi neupenyu. Zvinonzwisa tsitsi kana kuti zvinopisa urombo kuti vanhu vanotadza kupatsanura zvikuru sei pamusoro pefaith healing nemedical healing zvichikonzerwa neindoctrination, sekutaura kwamaita kuti vanzvadzi vedu vakabva vati handikwanise kuenda kuchipatara nekuda kwedzidziso yavakatenda yakaiswa mavari kuchechi kwavanoshumira kwaMarange kuti ukarwarirwa dzidziso iyoyo haivatendere kuenda kuchipatara. Kuenda kuchipatara hakuna kana kuipa, kwakatonyanya kutinakira uye kwakanyanya kunakira munhu wese. Chikonzero Mwari vakapa munhu uchenjeri, ruzivo kuti turushandise pane zvose zvatinoita mukati menyika ino. Saka kuenda kuchipatara hakuna kuipa, inyaya yeindoctrination. Nekuti da kukupai semuenzaniso, Mwari vakapa munhu uchenjeri, vakapa munhu ruzivo rwekugadzira mishonga. Seaccident yakaitika iyi, munhu akuvara musoro, ndainzwa DJ Ola vachitaura nyaya kuti vakuvara musoro zvakanyanya, hapadi faith healing, nekuti kune zvinhu zvinoda medical attention, zvemweya zvinoda spiritual attention. Dai kuri kunzi varohwa nezvishiri kana kuti varohwa nemamhepo kana kuti zvavawira zviri spiritual, zvinoda spiritual attention, ndopataiti vanoda kuona muprofita wavo. But kukuwara munhu atyoka gumbo hazvide muprofita, munhu atyoka ruoko hazvide muprofita, munhu akuwara musoro kureva kuti ropa riri kubuda, pane mishonga yakaintroducwa nevanhu vakapiwa zvipo naMwari zvekugona kubatsira vanhu vakuwara musoro, zvinomisa ropa. Izvozvo hazvina kana Satani mukati, hazvina madhimoni mukati. Ndoda kukupai a very good example. Tine mamwe maprofita, tine mamwe mafundisi vasinga encourage vanhu vavo kuti vaende kuzvipatara. A good example, Shura Matongo. Kune vanhu vatonzi
tokunamatira kuti usafe neAIDS, HIV ipere. Minana iriko inogona kudaro, but kana ichinge yadaro uchinge wanamatirwa unotodzokera kuna dokta ambokuudza kuti une HIV. Wanamatirwa namufundisi wako unotodzokera kuna dokta, ndiye anogona chete kuzokuudza kuti aiwa hausisina chirwere munyama mako. Ndosaka muchiona Kristu aita kanamatira vanhu vane maperembudzi, avanamatira vane maperembudzi aivati dzokerai kumaprista. Now maprista ndo vakanga vachitenderwa according to the law of Moses, ndo vaikwanisa kuona kuti munhu uyu ane maperembudzi ngaabve mukembi, ngaabve paungano yaIsraeri. Zvaiitwa nemaprista according to the law of Moses. Kuroti maprista iwo ndo vakanga ari madokta enguva yaMoses. Saka mafundisi ngatikurudzirei vana vesengano, ngatigonei kupatsanura zvinoda madokta ngazviende kuzvipatara, zvinoda mafundisi isusu zvemweya ngazviuye kwatiri. Kunotori nemamadoktas ekuti anyazoona kutoti munhu uyu zviri kumutambudza izvi zviri spiritual. Mamadoktas akatendeka tokuziva kuti dai mambofamba, dai mamboenda kunonamatirwa, ndava izvi zvinhu izvi zviri spiritual. Mafundisi, let us stop indoctrinating people and manipulating people. Vanhu ngavatenderwe kuenda kuzvipatara. Madzimai ngavarege kusunungukira mudzimba, ngavaende kuzvipatara. Tarwara nekolera, tarwara neTB, tarwara neHIV, tinonamatirana, but kana paine mukana wekuti vanhu vaende kuzvipatara vawane rubatsiro, ngativakurudzirei vaende kuzvipatara varapiwe kuti Mwari atiitire zvakanaka. Zvemweya ngazviuye kwatiri, tinobatsirana, but zvinoda operation, zvinoda cesarean section, zvinoda injection. Hatimuri kuona panguva yeCovid tine vanhu vatakarasikirwa navo vachiti aiwa musabaiwe jekiseni reCovid imark of the beast, but tinotori nehama dzatakafutsira vakatofa. Tine vanhu vatakafutsira kutaura kwatiri kuita vakasiya vana dziri nherera, madzimai vari shirikadzi nekuda kwereligion inotaura kuti aiwa tinokunamatira unopora. Ichokwadi, unogona kunamatirwa ukapora, but iwewe enda kuchipatara panguva imwe chete iyoyo tichikunamatira. Zvese izvi tikazvibatanidza zvichatibatsira kuti iwewe uwane rubatsiro, uwane upenyu, uwane kurarama. Vanomwa mapiritsi haikona kutendera muprofita kunyanga achinzi ndewamandiriri anoshandiswa zvisingaite. Ukaenda kuchipatara ukanzi une HIV, enda pachirongwa chematablets, imwa mapiritsi ako. Hakuna umwe munana, ndikubatsirei, hakuna umwe munana unodarika kunwa mapiritsi iwayo. Kusiya kunwa mapiritsi, you are going to die. Vision yawakatakura, madreams awinawo, uchasiya vana, uchasiya mudzimai, uchasiya murume vachitambura. Whenever there is an opportunity for you to get medical help, I adjure you, all Zimbabwean, let us get medical attention. Whether HIV, whether chirwere, whether accident, wana rubatsiro nekukurumidza. Ndinokutendai, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakuitirei zvakanaka. God bless you.